Hey, oh iwe unua kwa uya papi hapa Mutumwa Boyka Records. Ndiani asura Munu wese akanyarara akatarisa pasi. Ndiani asura wabawati handisini azikwema uri kupasi. Ndiani asura unosura pachena usina kana nyatsi. Aiwe ndiani asura takagara mukombitese munu wese akanyarara mepo yakabva yauya vanhu vese vakavhunduka mumwe oburitsa foni sekunge pane call asi maziso ake anoti ndinibuta ndibvumi zvangu boss mumwe oti pane sewe yakaputika asi wema unotevera munhu anenge achifamba unosura wobva waseka uchiti upenyu ihwohwo asi shamwari dzako dziri kufa dzichiti haiwe munhu. Ndiani asura mumwe akavhura hindo sekunge mota iri kupisa. Ndiani asura asi kunze hakuna kana problem. Ndiani asura unosura wobva wanyara herere kana kuti kwete. Aiwe ndiani asura kuchuchi kumusangano kana kubasa chaiko unosura wobva wati amen sekunge hapana zaitika. Vamwe vachikosora vamwe vachifemera pasi asi iwe wakagara wakadzikama sekunge uri sansi chaiye kumagrotseri mukwewe refu wobva waisamboswa kumwana ripejo newe. Avana hunhu chidaro asi vanhu vachiziva kuti iwe ndiwe wakazviita bro. Kana uchisura vhuma hako kana uchisura famba hako usauraye vanhu nemhepo. Tine uri tine ramangwana. Ndiani asura nasi tiri kubvunza pasina kutya. Ndiani asura kana uriwe simudza ruoko wako. Ndiani asura nyadzi hadzife munhu asi kwema unoraya.